Makadiko muri Zimbabwe, tinofara kunge tiri pamwe chete. Nhasi takuunzira imwe nyaya inonakidza, nyaya iri kuitika muChegutu. muChegutu mune inonzi Flying Pot Restaurant yendege yaida kuitwa the late Pfugari, may so rest in peace, vakashaya in 2019. So hanzi Mr. Pfugari vakatenga ndege idzi auction Air Zimbabwe, and they were transported by road kusvika apo paChegutu. His dream was kuti paite restaurant yekuti vanhu vanenge vachipinda mukati mendege umo vachimwa vachitandara, asi veruzhinji vanoti this dream never took off. Asi vamwe vanoti pakamboshandawo 2 minutes, asi vazhinji vanoti hapana kumboshanda. VemuChegutu muchatibatsira kuti zvakanyatsongofamba sei, but tisida kunyatsonzwisisa, takaenda kunyatsonzwisisa kuti zvii zviri kumbonyatsoitika panzvimbo yeChegutu apa. Ndege idzi dzakapaka dzaane time, tinongodziona dzazochembera manje. Zvii zviri kumboitika? Tsvagurudzo yatakaita yakatiratidza kuti iyo one Chegutu itself, the council or the municipality, makanga mune bureaucrats dzakanyanya zvekuti zvakafrustrata vaPfugari kuti dream yavo haina mbonyatsozobatika nenyaya yemafrustrations or nenyaya yepolitics dzaitika futi muChegutu imomo. And vana vakambozama kuita revive this, but zviri kuramba. Why? Because vana vari kudhonzerana. I think upfumi hwababa hwakawanda zvekuti vana vakurwirana. I think tikatoona pandege apo panoratidza kuti pane dzimwe dzakatombotsva nemoto. Hanzi inyaya yekuti vana vanenge vachirwidzana. Pane mumwe wavana vatisingatauri nemazita akauya nemoto, kwakuda kutopisira vamwe mukati, because I think munenge mune security inochengeta ipapa, kuti pane vanhu vanogara ipapo vaimbova vashandi vavaPfugari. Saka nekudaro pari kurwisana nyaya dzacho. I think zitori kumaHigh Court, munganyatsotsvaga munoona kuti maHigh Court orders achiti vamwe ngavamire vamwe ngavadii, munoona maHigh Court orders acho akati wandei ipapo. Saka nyaya yendege vana vakambozama kuita revive the dream yababa yekuti restaurant ifaye muChegutu, nekuti kazhinji muChegutu hanzi panhu paifaya mhana apapa. Even kutorwa mapicture, vanhu vanomira vachitorwa mapicture, but izvezvi zvazvishoma nekuti ndege dzachembera. Izvi zviri kukonzerwa nekuti vana vari kurwisana, vari kudhonzerana. Hapana ari kuda kuti paite pake, umwe ari ndepangu, umwe ari ndepangu. Hatizivi kuti vaPfugari vakasiya vanyora will here kana kuti zviri kunyatsofamba sei. Zvizero tichanyatsokuudzai zviri kufamba sei panhau penyaya iyoyi.